vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma zveveduwe. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ininiwo ndokuda kureurura izvo zviri kuitwa nevabereki vangu. Zvinhu zvekuti hazvina kunaka, but mubereki wako ko ungambomuita sei? Pane paungazobuda panze here obva wazotanga kudanidzira uchiti mubereki wangu akaromba, mubereki wangu ari kushandisa mushonga. Last time apo pandainge ndiri kuZimbabwe ndakamboitawo zvivindi ndokubva ndati kune vana vaamai vangu, nyaya iripo guys, tinofanira kuti kana tazova kumusha tinge tichizoungana then tobva taudza vabereki vedu kuti vaifanira kuti vange vachiregedza zvinhu izvi zvavari kuita because hazvina kunaka, even though zvinhu zvacho zvisiri kuti affecta in any kind of a way, but we cannot watch our relatives suffering like that. Yet isusu mumhuri medu muchinzi mune chipo cheupfumi, ko tadii tangogovana chipo chacho cheupfumi, umwe noumwe akwanisewo kurarama kaupenyu katiri kurarama, kaupenyu katakakura tichirarama isusu. Mukoma takazoti taenda kumusha, then vamwe vaning'ina vanguwo vari kurarama vari muZimbabwe ndokubva vazotravela vachiuya kumusha. Vakazoti vauya kumusha paya takabva tazotorana nevabereki vedu takangovaudza tikabva tati tainge tichida kumboenda navo out apa tainge tichiitira kuti vana vedu nevamwewo vashandi vanogara pamusha pevabereki vasazonzwa izvo zvatainge tichida kuudza vabereki vedu. Takabva tazongoenda zvedu kune kamwe karestaurant on a certain resort. Taenda kuya vabereki vainge vakatofara vachiti vana vedu vati spoilawo. Tiri kuya ndopatakabva tazotanga kutaura. Ndini ndainge ndiine zvivindi. Vamwe vana vaamai vangu vakabva vati ivo amai vanovatya. Ndakabva ndazoti paya tichidya ndikabva ndati mama nababa, inini ndine nyaya yangu yandiinayo. Tinoziva kuti pane zviripo, tinozivawo kuti pane zvamuinazvo izvo zvamakashandisawo kuti munge muchizova vanhu vamuri. And we appreciate you for everything that you did. We appreciate all of your sacrifices dzamakaita kuti tinge tichikwanisawo kurarama kaupenyu kakanaka. Tarirai muone kuti vana venyu vose takakwanisawo kuchata, ende tarirai muone kuti right now tiri kurarama upenyu hunodadisa. Vazukuru venyu I think kuti munongovaona kuti vari kurarama upenyu hunodadisa, asi mama nadhedhi, nyaya yangu ndeyekuti komadii machisunungura vamwe vehukama kuitirawo kuti tinge tichingosheyawo zvacho izvozvo zvatinongonzwa zvichinzi zviri mudzinza, zvatinongonzwa zvichinzi hanzi madzisekuru edu hanzi vainge vari vavhimi vainge vachizivikanwa nedunhu rose kuti kwakati kune varume vanogona kuvhima. Komadii mangoita kuti mweya iwowo wacho unonzi mweya wemadzisekuru edu uyo unofamba uri pamberi pedu uchitivhimira, tobva tazongowana zvinhu zvacho nyore nyore. Madii mangosunungura mweya wacho ukwanise kukomborera vose vari mudzinza. Ndakabva ndazotanga kuvarondedzera one by one matambudzikiro ari kuita hama dzedu dzose, even though ivo baba naamai vangu vachitozviziva kuti hama dzedu only expect for us, we are the only ones who are like ultra rich. Yes mukoma, tiri vanhu vane mari dzavo, not mari dzekutamba. The reaction that I got from my parents, ndainge ndisina kana kumbogara ndatarisira kuti baba naamai vangu vanokwanisa kupopota. Vakati vapopota ndopa vakabva vangoti zii, vati zii kudaro mukoma, vakabva vazokonfesa vakati hongu isusu vana tine zvinhu zvedu zvatakabata, asi zvinhu izvi manje zvakazopanduka, hazvichadzorereki. Kana muchida kuti tinge tichidzosera zvinhu izvi zvatakabata, zvinoreva kutoti zvinozotanga kuuya
imimi sevana vedu vatakazvara, kana zvapedza kukuya imimi sevana vedu vatakazvara, after that zvichazotangawo kukuya vana venyu vamakazvara, because ndo vazukuru vedu vepedyo. Kana zvapedza kudaro manje ndo pazvichazotanga kuda ropa revamwe vemudzinza. Kana zvapedza dzinza rose ndo pazvichazodzoka kwatiri isusu tobva tazofa, kana dzinza rose rapera kufa. Saka muri kuda kuti tinge tichidzosera here zvinhu izvi mukoma? When we were seated at that table in that restaurant mukoma, pakamboita nguva yakati rebei pasina kana umwe zvake ainge achikwanisa kupindurana nevabereki vedu. Ivo vaingoramba vachingoti, if it is what you want we can travel back. Uko kwatakaenda kuMozambique vakabva vatotaura neprovince kwacho kwavakaenda ikoko kuMozambique, vakabva vazonopiwa mishonga iyoyo yekuti vange vachizopfuma. Imwe hanzvadzi yangu ndopayakabva yazonditarisa ikanditi, bhudhika, pindurai, ndimika mauya nenyaya iyi. Ndakabva ndatoona kutoti panapa ndainge ndaiswa pachena, ndikabva ndati it is fine. Ndanga ndangoti kana zvichiita please sununguraiwo dzimwe hama dzedu nekuti dzatambudzika. Then amai vakabva vapopota vakati, iwewe chauri kungoda ndechekungoti vamwe vange vachingosunungurwa. Hauzivi here kutoti kusungirwa kwavakaitwa neupenyu ndo kutosununguka kwakaitika upenyu hwako? Amai vakapopota kusvika ndazongoti amai muri kupopota zvenyu, but chandikuda kungoziva ndechekuti saka hama idzi makadzisunga sei? Amai vakabva vati it is fine. Kana uchida kuziva kusunga kwandakaita, vakabva vazotaura zita reumwe mwana uyu mwana wabamukuru, mukoma wababa. Vakabva vati muchiri kurangarira here kuti paakatanga kushanda vakabva vataura nekambani yacho uko kwaainge awana basa mushure mekunge vabvawo kunonyora form 4 yavo. Then amai vakabva vati, ndakabva ndangomuudza ndikati aifanira kuti ange achiuya kuzogara kumba, tine imwe imba yedu iri in a certain town name Eden. Then iye akabva azonzi vaifanira kuti vange vachizogara ikoko kumba kwevabereki vangu. Vabereki from there on vakabva vazobva kumusha vakabva vazongogara kutown unexpectedly. Saka kumusha uko kwandinoti kumusha mukoma, imba yacho you can even think kuti imba yacho itori mutown. Vabereki vedu vakatodhonza magetsi kana tiri sesu tainge tichingodzidza kuboarding school. Saka taizoti kana it was during holidays ndo pataimbonogara kutown, we would just choose kuti toda kugara kumusha here kana kuti kutown, but it was the same because imba yekumusha yakatonaka kutodarikidza dzimba dzevabereki dzavainadzo kutown. So mukoma vaya vakazoti vava kugara kutown, vabereki vedu unexpectedly vakabva vazongoenda vakanogara kutown. Saka amai vakati chavainge vafambira ndechekuti vainge vachida kuwana mukana wekuti vange vachitorera zvipo izvo zvavainge vakaona kuti ndo zvainge zviri pamusoro pamukoma vedu avo vainge vawana basa mutown. Zvavakazoita hanzi naamai akazoti awana mari already tainge tamuudza kuti aifanira kuti ange achizotitengera something, but vainge vasingazivi kuti voita sei neizvo zvacho zvavanenge vatengerwa namukoma vedu. Pavakazoenda zvekare kuMozambique ndo pavakabva vaudzwa kuti painge pachidiwa key noti gumbeze, like vainge vaudza mukoma vedu kuti vainge vachida gumbeze. Saka vakabva vashaya kuti zvino key ungaudza sei munhu kuti ita zvekutenga key, makey aya anoita zvekuloka. Then amai hanzi ndo pavakabva vazongoti one day vakabva vazongoti kuna mukoma pavainge vari kubasa, vakabva vati ndiri kukumbira kuti unge uchizondivigirawo key mwanangu, because pagedhi rinoenda kugarden hakuna key. Saka I think kuti pane vanhu vari kupota vachipinda then vobva vazoenda kugarden vonotema muriwo mugarden imomo. Mukoma vakabva vati zvakanakai mai. Saka vakazoti vadzoka vachibva kubasa ndo pavakabva vazodzoka nekey iyaya vakabva vazopa amai vangu. Amai nababa vakangoti vapiwa key iyaya hanzi mangwana acho makuseni vakabva vafumira kumuka vachidhiraivha vachienda kuMozambique. Vakabva vaenda ndokubva vazogadzira mukoma vedu, vakavashandisira
kii iyo yacho yavainge vakumbira mukoma kuti vange vachivatengera. Kii iyaya vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachitsvaka sango rekuti hariwanzokufamba vanhu. Amai vakabva vafunga kuti sango ravangaenda kuti vakwanise kunorasa kii iyoyo ringava riri sango ripi. Ndopa vakabva vazofunga zvekuenda kuHwange, vakatoita iri holiday, ndokubva vazoenda kuNational Park. Vakati varimo mupaki muya ndopa vakabva vazorasa kii iyaiya. Varasa kii iyaiya vakabva vazodzoka kumba. From there on mukoma ndopa vakabva vazodzingwa pabasa ipapo apo pavainge vava kushanda. Kubva ipapo mukoma ndopa vakabva vazongotanga kungorarama upenyu hwekuti hunohwisa tsitsi. Vakangotanga kungorarama vachirakidza kuti havasisina kana direction in life. Zvaizvezvi mukoma vangu ava havatombotarisiki, because unoona kuti iri ndo rombe rekupedzisira. Chose chavanenge vabata chinobva changoparara, kutosakara chaiko. Ndo upenyu hunoraramwa nehama dzababa vangu. Asi inini mukoma, mweya uri mandiri manje, ndinombopota ndichinzwira vabereki vangu ukasha hwekuti zvinhu zvavari kuita izvi zvinhu zvakashata. Asi ndiriwo mwana, zvandiri mwana hapana pandingazotanga kuenda kuhama dzababa ndobva ndatanga kuziudza kuti vabereki vedu vakatokonfesa kwatiri kuti ivo vakaromba, ende vakatotiudza kuti ndo vakasungira mukoma vedu mwana waBamukuru chiraramo, mushure mekunge vamuudza kuti aifanira kuti ange achitenga kii iyoyo hanzi vakanoirasa kuHwange uko kuNational Park. Munobva matotorana murume nemukadzi, motobuda motoenda camping. Hanzi baba naamai vangu vakatobuda ndokubva vaenda vakanoita yavanoti outdoor living, vakaita camping yavo kuNational Park, kuHwange National Park. Zvakangoma hazvo veduwe. Pose ipapo chavainge vachida kungoita ndechekuti vange vachirasa kii yainge yakagadzirwa. Apa unenge uchingodzungaira uchingotenderera nenyika usingazivi zvako kuti chiraramo chako chakasungwa chikaraswa kuNational Park yekuHwange. Just imagine. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashe? Iniwo ndine confession yangu. Ndiri mudzimai ane makore 39 ekuberekwa. Ndakaroorwa zvangu mukoma, asi panewo zvinombopota zvichiitika kwandiri zvandinotoona kutoti inini it's either ndiri muroyi kana kuti ndiri munhu wekuti ndinongoshandiswa zvangu, even though murume wangu ndisina kana kumbogara ndamuudza. Zvinoitika kwandiri mukoma ndezvizvi. Regai ndinge ndichingotangira kubva kuudiki hwangu. Ndakati ndiri mudiki ndakabva ndazotanga kurota. Ndaiwanzokurota inini ndichichinja kuita bere. Ndaiti kana ndachinja kuita bere ndaiwanzokufamba ndichibva kutauni uko kwatainge tichigara ndichidzokera kumusha uko kwainge kuchigara gogo ndigogo amai vaamai vangu. Gogo vangu vakazoshayika zvavo, asi pavainge vachiri vapenyu ndaitorota mukoma ndichibuda panze. Ndaiti kana ndabuda panze ndobva ndazoshanduka, ndobva ndazoita bere, ndobva ndatanga kumhanya, ende speed yandainge ndiinayo ndaitoona kuti within 5 minutes ndinenge ndatobva mutauni umo matainge tichigara ndichitodzokera kumaruzevha kwakakurira amai vangu. Then ndaizoti ndasvika kuya ndaibva ndatosangana nedzimwe mhuka idzo dzandaikwanisa kutaura nadzo, asi ndaizoti kana ava mangwana pandinenge ndamuka zvose zviya zvatinenge takaudzana ndinenge ndatozvikanganwa, asi ndinenge ndichirangarira zvose zvinenge zvakaitika the previous night, asi zvinotaurwa nevanhu avo mukoma vanopota vachindigadha kana ndachinja kuita bere. Inini ndinenge ndisingakwanisi kuzvinzwisisa, asi pose pandinorota ndichishandiswa ndinenge ndiri bere kana kuti imwe mhuka inodya nyama. So kubva ipapo mukoma ndakazongova munhu wekuti ndakambotanga ndichavhunduka kuti kana ndikamuka ndiri panze ndozvibvunza kuti kundabuda seiko panze, but ndakazojaira ndikangoti ndozvazviri. Ende kubuda kwacho kwandinoita panze mukoma ndinongopepuka almost 2 seconds ndikangopfura maziso ndobva ndatoona kutoti
ko ndiri panze chiko chamboitika. Kana ndikangozvibvunza kuti ko ndiri panze chiko chamboitika, ndinobva ndatoona ndatodzokera mumba. Right now inini nemurume wangu nemwana wedu 1 vamwe vari kuchikoro kuZimbabwe, tigere kunoku kuSouth Africa, asi tinogara mumaflats. Asi zvinoitika mukoma ndezvekuti ndinongopepuka futi ndiri panze, ende pamaflats awa atinogara tinotogara pafloor yekupedzisira. Saka kuti ndinge ndichiburuka kusvika pasi mukoma, zvinhu zvekutoti zvinotoda wakatosvinura, but ameno kuti chii chinoitika kwandiri. Ende hope dzangu mukoma each and every time kana kuri kunzi ndikanzi ndarota, ndinongorota hope dzinotyisa, but ndinenge ndisingambotyi. Ndinotonzwa ndichitofara, like pandakarota this other time ndiri kumakuva. Ndakarota ndiri kumakuva ndine vamwe vakadzi nevamwe varume vemuno muSouth Africa. Ndakanzwa ndichifara. Munoona zvezviya zvekuti vanhu vemuno muSouth Africa nesu vanhu vekuZimbabwe hatinyatsokuwirirana, but ndakati ndiri kuhope ikoko tainge tichiita sekunge titori neukama, tichifarirana zvisingaiti, tichitoudzana maplans awo egore idzva. But ndakati ndapepuka mukoma, ndakabva ndafunga ndikati no mani, mumwe mukadzi wandakarota so mukadzi iyeye ndakambomuona, because zvaakaita akangoita sekunge ainge arasika. Saka tine chinzvimbo chedu chekuti tinowanza kuita nyaya zvedu tichiita makuhwa nevamwewo vandinogara navo. Saka on that day ndakati ndaburuka zvangu, then ndava kungofamba ndichitotsvaga shamwari dzangu, vamwe vainge vachingoita mabasa avo. Ndopa ndakabva ndazongosangana naye mukadzi iyeye. Saka ndakati ndasangana naye akabva angondibvunza akati ndiri kutsvaga aniwe chakati, but matarisiro acho aainge akandiita, munoona matarisiro aya ekuti unyatsoona kuti munhu uyu kunyange asingandizivi but tinozivana, painge paine kamwe kachemistry kakangoitika pakati pangu naye mukadzi uyu. Akati andibvunza munhu uya waainge achitsvaga, ndikabva ndati handimuzivi. Akabva ati my sister, you are from Zimu. Ndikati I'm from Zimu. Ndokubva andihaga akati okay my sister, it is fine, let me go back. Akangondihaga mukoma just like that, ndokubva atoenda. Akazoti aenda mukoma, ndopa ndakabva ndati ndaita blunder. Munhu uyu dai ndatora namba dzake, because I have a lot of things that I want to ask him. Why is it taita that chemistry just like that? Saka mukadzi iyeye mukoma ndiye wevamwe vevanhu vandainge ndiinavo patainge tiri kumakuva tichiudzana the plans for the year. Saka zvose izvi zvinoitika kwandiri, murume wangu hapana kana zvaanomboziva. Haatombozvizivi kuti kubva zvaakandiroora nditori nedzimwe nguva dzekutoti ndinozongokaruka ndabuda panze uri usiku. Iye pandinodzoka munhu anenge achiita kuridza magwiriri. Nguva zhinji murume wangu anorara, ende kana arara anenge arara, haakwanisi kana kuzombomuka. Ndini ndinozotoita wekutomutsa ndichiti hei mukai apa, nguva dzenyu dzekuti munge muchienda kubasa dzakwana. Makamboita seiku? Muri murume akaita sei anoti kana arara haakwanisawo kumbopepuka? Asi kunenge kuri kungomushora zvangu, but ndinoziva kuti zviri pandiri ndo zvinokonzeresa kuti ange achiita kunge chitunha kana arara. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Imimi muchiita maresolutions enyu for the year ekuti this year ndikuda kuti ndinge ndichizoitawo chakati nechakati. Mamanzwawo maresolutions awo, hanzi tainge tichitoronga kuti gore rino tikuda kuti tinge tichizoita chakati nechakati. Pakaipa.